A very good evening, Zimbabwe. This is Studio 7 Live Talk coming to you live from the Voice of America in Washington this Thursday, February 5th, 2015. Welcome to the Women's Roundtable. Ngati kurukurei madzimai. I'm Marvelous Mhlanganyahuye. And I'm Praxedis Jeremiah. And today on the Women's Roundtable, we are discussing cancer in women. To join our discussion, you can phone us directly on 001-202-619-2077. The number again, 001-202-619-2077. And we'll call you back. And live talk goes out to Zimbabwe on the 909 medium wave frequency and on the 4930, 5940 and 15455 kilohertz shortwave Monday through Thursday. But Thursday for you ladies is your day. It goes Monday to Friday, 8:30 p.m. But for you ladies out there, Thursday is your day. Meet us here on the Women's Roundtable. Ngelanga lango lesine ngelenu lina omama asiyihluzeni bomama. We are also on the web, on the internet. You can find us on www.voazimbabwe.com loba ku www.voashona.com loba njalo ku www.voandebele.com. The most common cancer in Zimbabwe is cervical cancer, which is largely a result of HPV infection. It is followed by breast cancer. Then in terms of its contribution to black women, it contributes around 34% of all the cancer burden among black women in Zimbabwe. And we encourage women to go for screening for cervical cancer, even if they don't show the signs and symptoms. For example, there is the VIAC. All women are encouraged to go for screening. And I think the VIAC centers have been decentralized even to provincial level. So women can take advantage of the availability of the VIAC services and get screened early. If also they are found with the cervical lesions, they can also be treated with cryotherapy right at the center. You're talking about the VIAC. Where is it available right now? Where can women go? There are a lot of centers that are offering VIAC. For example, the New Start centers, which used to test for HIV only. They are also testing for HIV and they are also offering VIAC services and they are also offering cryotherapy services. Then some of the provincial hospitals are also doing the same. So I think women should consult their nearest clinic so that they will be referred to the nearest center that offer VIAC services. Are these services for free in Zimbabwe? Most of the VIAC services are for free. For example, the PSI is offering it for free. So even some of the centers at the provincial also, they are also offering the service for free. In Harare, there are some centers which offers it for a cost, but I understand that those who do not afford that cost should go to centers that offer for free. For example, in Harare, all city of Harare clinics are offering the service for free. Gomarara romuromo muchibereko ndo gomarara ratingati rakati wandei kumadzimai negomarara remazamu. Mudzimai angazive sei kuti ane gomarara irori rechibereko uyezve zvii zviri kuitwa nesangano renyu mukuedza kukurudzira madzimai kuti awanikwe achienda kunoongororwa pachiri nenguva? Tinokurudzira vanhu kuti even vasina kana zviratidzo zvegomarara iri, mudzimai wose akamboita zvepabonde kana kuti achiri kuita zvepabonde anofanira kundoongororwa gomarara remuromo wechibereko. Izvi zvinoitirwa kuti kana riripo rinobatwa nokukasika uye kana rabatwa nokukasika harizonetse kurapa. Saka tinongokurudzira munhu kuti kunyange asinganzwe panorwadza ngaende kunondoongororwa, oongororwa kuonekwa kuti hangavi here nemukana wokuti pamwe mamiriro akaita pamuromo wechibereko pakwe zvimwe kuda zvekufamba kwenguva angangozopedzisira ava negomarara romuromo wechibereko. Zvimwe zvezviratidzo zvingatarisirwa pagomarara romuromo wechibereko kunogona kunge kuri kubuda mvura panhengo yaamai inogona kunge ichinhuhwa, umwe anogona kubuda ropa kunyange isiri nguva yake yokuteera. Zvinogona kunge zvichikonzerwawo nezvimwewo zvirwere zvakawanda-wanda. Asi tinokurudzira kuti kana zvichinge zvaitika, mudzimai anofanira kumhanya pakiriniki iri pedyo naye kuti zviongororwe, kuti zvionekwe kuti haringavi gomarara romuromo wechibereko here.
that there were wise words from the Cancer Association of Zimbabwe. We heard PJ there from Lovemore Makurirofa, who heads the information department at the Cancer Association of Zimbabwe. And as we mentioned earlier on, today we are looking at the high incidence of cancer amongst women. From studies that have been conducted so far, it is indicating that cervical cancer is one of the leading causes, causes of death amongst women in Zimbabwe from cancer. And we saw yesterday that the world commemorated World Cancer Day, and under the theme, Cancer Not Beyond Us. And the Cancer Association of Zimbabwe, like we said earlier on, says 2 of the top cancers affecting people in the country are cervical cancer in women and prostate cancer in men. And the Cancer Association also encourages women to go for periodical mammograms, pap smears at health centers, as early detection is encouraged. It's encouraged to avoid complications later. And figures coming out of the Cancer Association conducted in 2011, a survey shows that more than 53% of women were prone to cancer, while the figure for men was 47%. And the Cancer Association of Zimbabwe urges women, like what you said, PJ, earlier on, to go for screening early to avoid complications later on. It also urges government and its partners, members of the public and other stakeholders alike, to step up efforts towards promoting healthy life choices, early detection, you mentioned early detection, and universal treatment of cancer, and improving the quality of life for those diagnosed with cancer. And as you know, PJ, cancer does not discriminate. And at this point in time, I would like to just acknowledge one of our own colleagues who we worked with, PJ here, Caroline Gomba-Komba. Would like to pay tribute to her. She joined Studio 7 in 2003, and she was a distinguished journalist from Zimbabwe, having worked for the Zimbabwe Broadcasting Corporation. And PJ, you worked for her. Yeah, there. I also worked with her at the Zimbabwe Broadcasting Corporation as well. And when we launched Studio 3, she was here to launch Studio Studio 7 as well. And before joining Studio 7 in 2003, when Carol came here in America, she was detected with breast cancer, and unfortunately she lost her breast cancer battle in 2008. And later on, we will have the pleasure of speaking to her sister, Mrs. Nelly Kayo, to share with us some of what she went through when she, heard about cancer, and that her own sister, Caroline, who's also our friend and colleague, had gone through the same. So it does not discriminate. And on that same note, would also like to remember our former supervisor, Chief of Staff, Brandon Murphy, who also succumbed to cancer. And we can also acknowledge the fact that we spoke to Pretty Xaba. Yes. When she was fighting, when she was battling with cancer. She went on to go to India, but she lost the battle all the same. Yes, so it's been a bit of sad news coming out of some of the people that we've spoken to and who shared their experiences here with us, and which also begs now to say what exactly is the government doing, and to help those that are afflicted with cancer. But before we go to our guests, we'll just introduce ourselves also, and you take it up in Ndebele. Yeah, kuhlelo lethu lamhlanje asihluzeni bomama sikhuluma ngemvukuzane, ikakhulu imvukuzane ekhokhelayo ekubulaleni abesifazane abaningi eZimbabwe, imvukuzane yomlomo wesibeletho ilandelwa imvukuzane yebele. Esithethe iningi lethu besikhuluma nje lo Marvelous Khathesi ukuthi silomunye wethu esaqalisa laye iStudio 7 uCaroline Gomba-Komba ngo-2003 ngumunye wabasungula iStudio 7 ngasebenza laye njalo kuZimbabwe Broadcasting Corporation eZBC obe intatheli izindaba elohlonzi intatheli izindaba ebedumile obe phila labantu kwakuhle walwisana layo imvukuzane yebele kodwa ke silusiza ukubana
waqina-ke eselahlekelwa ngumphefumulo ngomnyaka ka-2008. Sithatha-ke leli thuba lokuthi sinanze umsebenzi wakhe omkhulu awenzayo esaphila. Kodwa-ke kuhlelo lwethu lalamhlanje silethuba silethuba lokuthi sikhulume lo dadewabo unkosikazi Nelikayo ukuthi asichasisele ukuthi uhambo lolu lokulwisana lemvukuzane lwabaphatha njani njengemuli. Sizobala njalo kuhlelo lwethu lalamhlanje ngilo nkosazana Princess Dube, layeke olodadewabo owalwisana lemvukuzane kodwa bagcina vele bengaphumeleli, bagcina bemluza-ke usuku oluhle Dube. Sizakhuluma laye kuhlelo lwethu lamhlanje. Yikho-ke sikhuluma ngalo umkhuhlane osusabalele eZimbabwe, osusedlula even i-HIV ile AIDS. PJ, sekutaura kwataita kuti nhasi muchirongwa chedu chengatikurukirei madzimai tiri kutarisa dambudziko regomarara, nyanya dambudziko regomarara remuromo wechibereko riri kunzanzi riri kuuraya madzimai akawanda. Asi sangano reCancer Association of Zimbabwe riri kuti madzimai ngaaende kunoongororwa pachiri nenguva kuti vawanikwe ivo kuti vangabatsirwe sei. Nhasiwo zvetiri kutora nguva iyo kuti tirangarire mumwe wedu PJ watakashanda naye, Caroline Gomba. Sezvo dambudziko iroro regomarara chibata munhu wese wese, Caroline akange achishanda nesu kubva muna 2003 achibva iye kuZBC kwamaishanda mese. Akauya pano paStudio 7 takamuona Caroline kunyange zvakanga asiri kutaura kuti akange ari kurwara nei, asi takaona achishushikana achienda kunoongororwa nezvimwe zvakadaro, akazowanikwa iye achitisiya muna 2008. Saka toda kungotora zuva ranhasi kuti timurangarire nemabasa akaita pano paStudio 7 uyezve nekuZimbabwe kune vavo vateereri vaimuona paZBC. Tichange zvetina sisi vake amai Nelikayo tichaedza kuti tivabate iko zvino nokuti vari kuti vari kumhanyira kumabasa kuti vangotisanangurirawo kuti pari zvino zvakamira sei uyezve vakadziva sei neurwere rwakero, kuti pane mumwe ari kunzoko ari kuteerera mumwe mudzimai angangodzidzawo kuti zvii zvaunofanira kunge uchitarisira uyezve kana uri kuchengeta mumwe ane gomarara unofanira kunge uchiita sei. Ecingweni khathesi sesilabo ababili abazasiphathisa-ke kuhlelo lwethu kulo nkosazana Princess Dube, kuzoba njalo lo oncologist ingcwethi yethu yezemikhuhlane yemvukuzane uDr Bernadette Ndoro. Angikwazi-ke ukuthi siqale ngobani, siqale ngodokotela kumbe siqale ngoPrincess? Siqale ngedokotela. Dr. Ndoro, welcome to the Women's Round Table. Thank you very much. Yes, thank you so much for giving us your time. We see yesterday the world over was commemorating World Cancer Day. You work with cancer patients. Tell us, what is the situation like there in Zimbabwe? The situation is not very bright for the patients. And that is mainly because patients tend to come with their advanced disease, which is more difficult to deal with, to care for. And the outcomes are usually poor in patients with advanced disease. So that in itself is discouraging to families. And it sort of keeps people away from, coming forth when they notice they might have cancer. So, Dr. Ndoro, ndombokubata ipapo nekuti vamwe vanoti ndinouya semudzimai ndonzwa kuti ndine chirwere ichochi chegomarara, asi pane nzvimbo here dzekuti madzimai azowanikwa iwo achiwana rubatsiro? Nokuti takambotaura pano isi una mudzvare Priti Nxaba vachitoti ivo vaienda kunorapwa kuIndia. Sei pasiri kunyatsozikanwa kuti kana wawanikwa une gomarara iri unofanira kunge uchirapwa kupi? Inyaya yekuti hakuna mishini here kana kuti inyaya yekuti kurapwa kunotora mari yakawanda? Chii chiri kuitika panyaya iyoyo? Chiri kuitika ndechekuti nzvimbo dzekurapirwa dziripo, machiremba vanogona kubata kensa varipo, asi dzimweni nguva varwere vanononoka kuuya
and sekuziya kwenyu murwere ane kodzero yekusarudza kuti ndinoda kunorapwa papi pacho. Saka dzimweni nguva nemhaka yekuti zviri kure zvinoratidzika kunge zvakanaka, vanotanga vamhanyira kuIndia vozodzoka kuno kumusha, asi vachisiya kuno kumusha marapirwo iwayo acho avanonoitwa vari kuIndia ikoko. Dzimweni nguva anenge achitori nani, nekuti kana munhu ari kuno kumusha anenge ane tsigiro yehama dzake, anenge ari munzvimbo yaajaira kugara ari. Saka muri kukurudzira imi kuti madzimai aite sei? Tinongokurudzira madzimai ese, nekuti madzimai ese vane contact nema-clinics, nema-service providers, ma-clinics kwavanoenda vachinotsvaga mapirisi avo ekurera mhuri, vachinotariswa BP dzavo nezvimwe zvirwere zvakangosiyana-siyana. Mukana iwoyo wekuuya kwavo kunzvimbo dzeutano unofanira kushandiswa zvakare kuti upinze nyaya dzegomarara mukati, kuitira kuti mudzimai kana aenda kunoongororwa BP yake anogona kubva atariswa zvakare kuti angangodaro aine gomarara here, rezamu here, kana muromo wechibereko nezvimwe zvakadaro, achiwanawo fundiso yaanogona kutakura kuenda nayo kumba kuna ana baba nemhuri kuti vakurumidze vatsvaga kubatsirwa panyaya dzekenza. Aiwa, tombomira zvedu takadaro, titore mumwe wevanyarikani vedu. PJ. Lapho udokotela ngingakakhulumi lo Madube, udokotela lapho Dr. Ndoro ubekhuluma ngokuthi lumkhuhlane uludubo ngempela eZimbabwe, njalo uthe usumbuzile wena Marvelous ukuthi kanti kungani ukuthi abantu bephuma elizweni besiya kwelatshwa phandle kwelizwe, ukuthi akula mitshina yini, akula mithi yini, akula ngcwethi ezingodokotela yini? Yena wathi hayi, bakhona odokotela, ikhona layo imitshina njalo, kodwa ke isigulane silakho ukukhetha ukuthi sifuna ukuya kwelatshwa eZimbabwe kumbe sifuna ukuya kwelatshwa eSouth Africa kumbe eIndia, njengalokho kwenzakala kuNkosazana Pretty Xaba. Ngibuyeke kuwe Nkosazana Princess Dube, siyakwamukela kuhlelo. Okay, ngiyabonga ngamukela kuhlelo lika Studio 7. Yeah. Wena ke sithe sikhuluma singekho emoyeni, ubunjela nje ukuthi udadewenu umna wakho nguye owalwisana lale imvukuzane wagcina sagcina ke silahlekelwa nguye waya kwelatshwa la South Africa. Ungasiqhathisela nje ngamafitshane ukuthi uhambo bani elaluhambayo ngaleso sikhathi ukuze ligcine selisiya eSouth Africa? Okay, uhambo lwamna wami zama ukulwisana lesi sifo akuhambo olude, kuyukuthi yena waye eyakhe imvukuzane yayisenyaweni, kuthi kunjalo engumbalisi etshona emile, ukuthi saphuza ukunanzelela ukuthi ngabe kuyimvukuzane, sasithi kutshona emile njalo ngokusithi ngempela viki ngenxa yokuthi ababalisi imfanelo zabo zazinganazikwani, wayethwala isikhwama ehambe eSouth Africa, Botswana, esiyawoda ephinde phenduke. So khonokuyana kwasenza sasiphala sacabanga ukuthi hayi kutshona ihamba up until isikhathi sasesihambile. And then omunye umuntu wasesithi hayi kathi nje ndingahambi Empilo Hospital kule wing cancer khona ngale. Yeah. Sathi sifika khona ngale balaleli kwakungani kuse-archive. I'm sorry to say, indawo yangikhona mina ngangingathi ukuthi nana i-department eyehlelo lwezempilo, because kwawo kulenye indawo engani idiliziwe, and then abantu ababelapho abanye okwangethusayo babesithi bona bavele eDinga, ePlumtree, eBates
bridge. The city they have been here for about a month. That would queue. And then sasikhuluma lo mzali wethu ongekho lapha wasithi nxa kunjalo because nxa ufika omunye umuntu abantu abadala ke sithi the whole of Matabeleland it's Empilo Hospital. And they've been queuing, staying with relatives from Pinga, from what. Bathetha lathi satshela umzali wethu wasithi ayi mina sengikhulunyela abanye ngapha nganika ama-numbers amadokotela angaphi ase-South Africa. Yeah, wazama lakho ngayo yonke indlela yokuthi amadokotela angikhona saphuthuma njengabantu ababesemsebenzini. Umnawami wayehamba yedwa khona ngale South Africa. And then bamfaka ku chemotherapy, something which was intravenous. They're supposed to have for 6 months injection yankhona. But the injection was going for 12,000 rand in South Africa, excluding transport. And engingunanzelela futhi ngenjection ukudura kwayo ukuthi kwakufuna nje umuntu osendaweni yakhe, not umuntu ozafikela ezisobeni egidimela umsebenzi ekhuhluzeka ngamabhasi, because even my mother couldn't afford a plane at that point because 12,000 rands per month. Wayesithi wayehamba ngamabhasi khona lokhu futhi ngangakwanisa ukuthi ngimphelekezele ngangabe ngisemsebenzini, and endaweni lapho utholakala amadokotela wona lawa phezulu kukhanya kusendaweni ze-South Africa zona eziphezulu, of which ngeyinye transport yayifuneka i-taxi ngoba wayethi uma evela ukuya kwelatshwa wayeziyazele kumbe hlanza some side effects ezazinjalo. Ehlanza eselizweni elingasilo lakhe kuzafuna ukuthi ayeqe futhi amabhoda. Liyakwazi lana ukuthi amabhoda kunjani emuntwini egulayo. So basically, Ms. Dube, you're saying you had to resort to go to South Africa for treatment because you couldn't find any assistance at Mpilo Hospital. Yes, because there was this, there's what you call this intravenous and something which it's funny it has been down for the past 3 years. Maybe PJ, we can go to Dr. Ndoro there. Dr. Ndoro, you're hearing what one of our contributors, one of our guests, the Princess Dube, is saying, that she had to resort with her family to take her father to South Africa to get chemo, her sister to South Africa to get chemotherapy. Are you finding such cases common in Zimbabwe? Yes, people do go out of the country across borders seeking for medical care for cancer. I'm totally aware of that. And she's saying that at Mpilo Hospital, for instance, the department is really under-equipped, and she was saying it was the equipment was down for the past 2 years or 3. The equipment that is down in Mpilo is radiotherapy, and the machines have been bought. What's left is for the engineers to assemble the machines. Okay, so Doctor, if I may come in. Thank you so much. If I may come in there, we have a listener. She may have a question for you. Elaine Jombora in Zimbabwe. Makadi Sisi Elaine. Makadiwa. Aiwa tiri nani nasi maita rombora kanaka tina Dr. Ndoro pano munogona kutaura zvenyu zviri pamoyo penyu muchirongwa taura yenyu. Sokuona kwangu live talk. Ndinoona sokuti madzimai kune cancer kana dzikava dzingaita cancer mbiri. Kune cancer natural, koita cancer inokonzerwa nomuridzi kana kuti yatinoti yokutsvaka nokupfeka mishonga yechivanhu. Tinokurudzirwa nana chiremba kuti musapfeka mishonga kunhengo dzedu dzechidzimai ku private part kana kuti cervix.
but unonyatsoona kuti vanhu vanoda kushandisa mishonga yakaita saiyoyo, especially madzimai vanoda kutora varume vevanhu. They use those charms for entertaining our husbands or their boyfriends. Saka nyaya iyoyo inotonetsa kuti imire, especially kunyanya kuvanhu vechishona kana kuti vanhu vechibhoyi vechikaranga vanoda kunyanya kushandisa inonzi mishonga. Mumbobata makadaro tidzokere kuna Dr. Ndoromanzwa. Dr. zviri kutaurwa naMai Jomboro vari kuti ivo madzimai vari kupfeka mishonga zvinokonzera here izvi chirwere icho chegomarara, uyezve mungakurudzirawo madzimai vanenge vari kuita zviri kutaurwa naCecilia kuti vaite sei? Zvingangokonzeresa, asi pari zvino hapasati pava neumbowo kubuda muzvidzidzo zvekutsvagiridza zvinosimudza kensa mumiri. So noungu zvinogona kuitika, asi umbowo hausati wapo. Munhukadzi anogona kuzvidzivirira here nekuzvibata zvakadini? Hongu, kensa yemuromo wechibereko ndeimwe yemacancers anogona kudzivirirwa. Tinoziva kuti inonyanya kubuda kumadzimai vaya vanotanga bonde vachiri vana vadiki. Tinoona inowanda kune madzimai vanotamba pabonde nevarume vakawanda. Tinoona zvakare kuti inowanda kune madzimai vanenge vane utachiona hweHIV. Saka HIV inogona kudzivirirwa. Musikana kuti atange bonde anogona kunonoka, kuzvinonotsa nezvikonzero zvakasiyana siyana, asi zvinoita kuti adziviririke pagomarara remuromo wechibereko. Saka hongu zvinogona kudziviririka. Ko panyaya dzezvekudya pane vamwe vanoti zvaunenge uchidya uyezve kuti miri yako yakasimba sei zvinogonazve kunge zvichizowanikwa zvichiita kuti uwane gomarara, pakamira sei ipapo? Pane zvekudya hapana chati chawanikwa pagomarara remuromo wechibereko, kusiya kwekupfuta fodya kunogona kurikurudzira kana mariski achona aripo nekare. There is also the vaccination, the HPV vaccination, which is very popular in the United States. And I also heard that it has been introduced in Zimbabwe. How far has that project been going? Yes, it's now at the pilot program level. And it has been rolled out in I think it's Beitbridge and Marondera. So in the coming 2 to 3 years, it's then going to spread to other parts of the country. Do you think it's going to help in Zimbabwe? I hope it's going to help because, Zimbabwe, we are number 5 in the world as far as, prevalence of cervical cancer is concerned. So definitely it's going to help, but we won't see the effects in the coming few years because these girls still have to grow. And, after contracting... Thank you very much, Dr. Ndoro. We're going to have to cut you off a little bit, but stay on the line because we're migrating to the internet. But also our guests and our listeners who are holding on, please stay on the line. For those of you who would like to follow us, go to www.voazimbabwe.com where we'll be streaming online on this very interesting program on cancer in women. I'm Marvelous Mhlanga Nyahuye. Mina Praxitis Jeremiah. Kodwa ke sivalelisa abalaleli bethu abakuradio sikhona ebulenjini ku www.voandebele.com.
If you've just joined us, welcome to the Women's Roundtable, where today we are speaking and discussing about cancer in women. And we have the pleasure of having with us Dr. Bernadette Ndoro, an oncologist, as one of our guests. And she is sharing with us and the listeners on how women can actually detect that they have cancer and go for early screening. And we also have Princess Dube, who lost her sister to cancer, and we'll also be taking one of our contributors, Talent Yokado, who herself was diagnosed with cervical cancer earlier on. As we had promised you earlier on, we thought we were going to be able to get hold of Caroline Gombakomba's sister, but our system is not cooperating with us. The telephone system here in the USA is letting us down. So I think for today we'll have to shelve that one, but we still remember Carol as we move on to the second segment of this program on the Women's Roundtable. Ngati kurukurei madzimai. Namhlanje sikuhlelo lethu lapho esikhangela khona ngomkhuhlane wemvukuzane osuqede abesifazane abaningi eZimbabwe, ikakhulu imvukuzane yomlomo wesibeletho kanye lemvukuzane yebele. Namhlanje besithenana silithembise ukubana sizokhuluma kumbe sizoxoxa lodadewabo womunye wethu owasichiyayo ngayo nale imvukuzane yebele uCaroline Gombakomba. Kodwa ke incingo zethu zikhanya lazo zisilahlisile lamhla ezemelika. Aiwa, icho kwadicho PJ tangata vimbisa vatereri kuti tichange chitaura nasisi va Caroline Gombakomba uyo akashanda nesu pano pa Studio 7 kubva mugorera 2003 kusvika mugorera 2008 apo akazowanikwa iye achitisiya kubva kugomarara rezamu. Asi nhasi tinowanzoti isu foni dzeZimbabwe dzinonetsa, asi nhasi dzemuno muAmerica PJ hadzina kutifambira zvakanaka. Asi tichiri ipapo zvedu tine rombo rakanaka. Tina Dr. Bernadette Ndoro, avo vanoshanda nemadzimai nevamwewo vane gomarara kana vangangofungidzira kuti vane gomarara, vari kutibatsira ivo kuzeya kuti tione kuti zvii zvingaitwe kuti madzimai awanikwe iwo achinoongororwa gomarara ranyanyonetsa munyika riri remuromo wechibereko. Tisati taenda kubva pamhepo tanga tine muteereri, handizivi kuti vachiripo here. Mai Jomboro, muchiripo here? PJ tinenge hatisisina Mai Jomboro, asi todzokera zvedu. Ndiripo. Uripo. Aiwa, munogona kuenderera mberi zvenyu muchivhunza Dr. Ndoro zviri pamoyo penyu, nekuti tafara yamamchiita iyoyo. Tafara kuti nhasi takwanisa PJ kunge tine madzimai ari kutifonera kubva kuZimbabwe. Toda kuti mupote muchiunganidza madzimai muchiti aiwa uyai muteerere munzwe kune zviri kuitika zvinonaka paStudio 7 apo. Studio 7. Takatovapa nhamba dzokuStudio 7 havasati vakufonera yawo. Aiwa, tinotenda vachatifonera. Endererai henyu mberi mutipe pfungwa dzenyu nezviri mugango izvi atiri kutaura nenyaya yegomarara. Imi muri kupi Mai Jomboro? Ini ndiri kune imwe nzvimbo inonzi kuHwange. Tafara shuwa tatsinkwa neHwange. Kumamaini. Ndingofonerwa ndiriko zvangu. Aiwa, pakanaka. Saka ikoko kwamuri kuHwange muri kuona dambudziko riri ripi rakanyanya? Mataura imi kuti iri rekuti madzimai kushandiswa kwemishonga nezvimwewo, asi pane vanombouya here vachidzidzisa madzimai panyaya iyoyi yegomarara, yechirwere chegomarara? Hakuna. Tinotoida that project yekutoti tikaita facilitate kuvanhu tinotongoiparticipata tirimo tichitovadzidzisa nezvazvo. Ndozi wakadzi havanyanyi, madzimai haanyanyi kuziva nezvazvo. Ende hapana dzidzisozve kana kuti hakusati kwava neproject iyoyo, program iyoyo yekuti vakadzi vafambe vachidzidziswa kuti toita sei, todyei, todini kuti tisaita that problem yechibereko cancer problem yechibereko haisati yaveko. Ikoko kuHwange pamunoenda paye muchinopiwa mapiritsi efamily planning, vanombonyatsokutsanangurira here nyaya iyo yegomarara, uyezve vanenge vachiti ivo mudzimai anofanira kutariswa kakawanda sei pagore? Ine hangu sokuti
ndinoenda but handichanyanye kuenda hangu all the time nokuti dzimweni dzenguva I'm out of marriage ndakabuda muprogram yemarriage saka ndingozoendawo apo neapo. Aiwa, thank you so much. Tinotenda Mai Jomboro. Asi pane kurudziro here yamungade kupawo mamwe madzimai nezvamanzwa nhasi pano pastudio 7 tichiburikidza naDr. Bernadette Ndoro? Nekurudziro even kune hurumende yedu kuti poitwei kuti mubatsirikane madzimai ekuhwange. Hello, Dr. Mai Jomboro, muchiripo here? Aiwa, regai tiende zvedu. Hello? No, that's all right. Go ahead. Okay, I think we can go to Dr. Ndoro. You heard what Mai Jomboro was saying. She is in Hwange. She was just sharing some of the issues that are affecting women there. She was saying there is not enough information. So most women are not even aware that they are supposed to be going for a pap smear or to, examine their breasts. What message can you have for them? I think, the dissemination of information will definitely catch up with them because there has been, a cancer strategy, national cancer strategy, which has been launched and is supposed to reach out to all the citizens. So shortly, all the information they need will be available. If you can just hold on for us there, PJ, as you heard from our listeners who patiently, one of our listeners from Hwange who patiently stayed with us and shared with us that she is not aware that she is actually supposed to go for pap smears and some of, mammograms to stay, for her to get early detection for cancer, because she's saying in her area there's not enough information. And her wish is that we have programs like this happening in her area. So we hope that Dr. Ndoro, maybe on one of your free clinics, you can travel to Hwange and talk with the women of Hwange. Besilo mlaleli lapha owe Hwange unkosazana Eileen Njombora. Lapho bekhuluma ke uqale wakhuluma kuqala laphana uthena yana. Okunye okubangela imvukuzane yesibeletho ukuthi abesifazane bavame ukusebenzisa imithi yesintu, bavame ukusebenzisa eminye imithi yokusebenzisa ngasese bezama ukuthenana bathabise omngabo kumbe bathabise labo abathandana labo izithandani zabo. Kuludubo lolu ebantwini abesintu abalenkolo yokuthi owesifazane kumele azilungise umzimba wakhe. Kodwa ke udokotela ubuyile wathi kungaba njalo, kodwa ke ayisiso sizathu inkalakatha esibangela imvukuzane yesibeletho. Wena ke Nkosazana Princess Dube ulokho ukhona ecingweni nyakholo. PJ, before we go to Miss Princess Dube, we have our other guest, Talent Yokado, who is in Zimbabwe, in Harare. If we can just welcome her and then go to Miss Dube. Hello, Talent Yokado. Hello, how are you? Welcome to the Women's Roundtable. We are very fine. Miss Yokado, imi munoti makawanikwa muchibatwa imi gomarara remuromo wechibereko. Titsanangurowo kuti zvakafamba sei? Pandakaita mwana wangu wechitatu ndaitove kuHwange uku kwandanzwa kuchitaurwa naMai Jomboro kuti vari kuHwange. Ndiko kwandakasunungukira mwana wangu wechitatu ane makore 4 ekuberekwa akatenda muna December, musi wa16 December. Pandakaenda kuti ndinoitwawo injection yeJadel kana kuti kudzivirira kubata imwe pamiri, ndiko pandakaona injection ichidonha 3 times. Ndazongoti rega ndidzokere kuHarare kuna ndaenda ndokunogara amwene vangu naatezvera vangu nevana vangu. So ndinongokufarira kuti inzvimbo yakanaka chaizvo ine runyararo rwakanyanya. Saka ndopandakanosunungukira. Saka ndadzoka kuHarare ndakasvika kunonzi kuStill House iri muna 5 Avenue
ndokwandakanotariswa ndikati ndida kuiswawo chijadhelo vakati ndikati uku kwana ndichiiswawo kwandisi kuziva kuti chichiri kuitika but tiri kungobuda so ivo ndobva vazondida iwa rega tikuite futi mamwe matest titarise kuti first hauna kuita futi pamiri here kana kuti any problem yavo inayo tisati takuisa imwe jadhelo saka mukoti uyu akazonditarisa ndokuona ndine bacteria yaakandirapa but akazonditi ndidzoke zvakare ndobva andiisa injection ndobva ndadzokera zvakare after mwedzi mutatu pandakadzokera after mwedzi mutatu ndakaonekwa kuti ndine bacteria iyoyo so iye kufunga kwakakafunga kuti aiwa zvimwe kuda mhaka yekuti baba vanga vasina kutitwawo nekuti vaifungidzira kuti pamwe ingangova vari STI kana kuti utachiona hwepabonde saka ndakazoenda tese baba ndobva vanorapwa ndokuonekwa aiwa zvese zvaita right ndobva ndadzokera futi ndanzi ndidzokera futi kuzotariswa kuti ndionekwa kuti yapera here bacteria iya pandakadzokera kechitatu bacteria yanga ichiripo ende yanga yakatowanda isina kana kumboita any movement kana change ndopavakazoona kuti no ipapo akanga achiona futi bacteria ndopavakazodonisa maresults kuti ndaive vachiona kuti ndinogona kuzoita gomarara kana kuti ndichazoita makore anoteera so iye akanditsindidza semunhu wemukadzi achindika iyo inogona kuzovapo kana kuti hameno makore atingati mangani saka seipapo ndakabva ndangofunga kuti pamwe maybe zvatopera saka ndakati garei akanga anditi ndidzokere zvakare after mwedzi mutatu kuti ndionekwe kuti ichiripo here kana kuti yapo here ndakazogara ndikapfurikidza mwedzi nekutya kungonzwa kuti gomarara remuromo wechibereko kwandiri chakava chinhu chakandivhundutsa saka ndakazodzokera after 4 months ndobva ndanoonekwa zvishuwawo ndanga ndichitori naro gomarara richitotanga ranga ratova pasecond stage tombokubatsai muromo ipapo my Yokado PJ. There we have one of our cancer survivors, the talent Yokado, who's recounting how she traveled from Hwange, where she had gone to give birth, and traveled back to Harare, where she lived, and then went to Spielhaus for her normal examination. But there she was told that there was something irregular about her pap smear and that she should come back in 3 months. But because she was afraid that, maybe it's bad news, she waited until the 4th month. And then when she went back, as you heard, she says she was told things are not looking good. We need to start seeing what is wrong with you. But we'll continue with her as you tell our other listeners what she was saying. Hayi lapha ke sizwe unkosikazi talent Yokado Sibanda, unkosikazi Sibanda lo ube iyakhuluma sakayikhuluma lapho hayi umkakhe nguyokhuluma isindebele seqobo iyakhuluma mbijana not kakhulu wena ke wabanjwa lumkhuhlane usewange wazoba wazobanjwa ikakhulu usubuyele eHarare lapho usuqhubeka ngokuhlela imuli yakho lelatshwa lonke lo baba ubechasisa nje ngathi uhambo lwakhe lapho ehamba eselatshwa ukuze afike azafinyelele ukuthi bamtshele odokotela ukuthi usele umkhuhlane wemvukuzane yesibeletho. So wathi ususelatshwa ke welatshwa sebekubonile bayibona iseseduzane na? Miss Yokado, Nkosikazi Sibanda. Hello. Hello. Bayibona iseseduzane yini imvukuzane le? Yayiseseduzane lo second stage. Ukuthi bakwelapha wasinda. So a second stage is easy to treat. So vakayirapha necroposcopy ikabva yapera. Aiwa tinotenda tombodzokera kuna Nkosikazi Princess Dube vatambomisa. Lokhu khona ecingweni Madube. Enkono. Sike saba lomunye umlaleli lapha othena yena imvukuzane yemlomo wesibeletho ikakhulu kwabesifazane ingabe ibangelwa yikugqoka imithi ngasese. Wena ke njengombalisi ubona kuludubo na? Akambuthi ngalezi insuku basesebaningi abantu abasagqoka imithi ngasese. But
ngoba inamba yabantu abagula umkhuhlane wegumarara le iba mningi, but mina I'm of the conviction that sebebalutshwana abantu abalokhu besabhiliva emithini yangasese. Yeah. Udokotela utsho njalo laye. Lina-ke njengababalisi ubona ngani imfundiso yokuzivikela emkhuhlaneni wenalo owemvukuzane yomlomo wesibeletho iyafinyelela na ezigabeni eziningi zelizwe? Kulezi nsuku bayazama but abantu kona ngokwabo mina mbona ngani abantu yibo abangathathi serious izimfundiso lezi, omama like kuba 5 December khonaphana ama-ribbon lana awe-pink sabe kule mkhankaso sibili eminingi but abantu they will always be people, abantu vele we drag our feet ezintweni. Yeah. Kumbe ukuthi kuyabe kungakasifikeli angazi ukuthi kuyini. Ikanti ngone laba lemikhankaso yakhona kuthi ukuthi ayika memetheki kangako. I'm still convinced ukuthi umkhankaso we-cancer ungani usesephansi okwedlula owegcikwane le-HIV. Angazi ukuthi kubangelwa yini. That's my impression. Basically, Ms. Dube here is saying, I asked you about the information dissemination. She's a teacher by profession. So is she finding that information is reaching out to people that are concerned, that are supposed to get that information? She's saying the campaigns are there, but they are mostly in the urban areas. They are not really there. And for those campaigns that have reached Bulawayo, for instance, people are not taking them seriously. Campaigns are mainly, or the dissemination of information is mainly concentrated on HIV and AIDS. Yes. Okay, maybe we can go back to Dr. Ndoro, because I saw from Ms. Yakado that she's saying that she was told her cancer was at the 2nd stage. Can you take us through these stages, especially in cervical cancer and what does cancer? That mean? Yeah. Yes, cervical cancer, is divided in, actually it's 5 stages. The stage 0 is when the cancer hasn't gone far inside and is just on the surface, on the inner surface of the cervix. And, that is where it can be caught early through pap smear. And then the first stage, the stage 1, is when it's just growing inwards, but it's still, shallow. And then, the stage 1, most of them are not visible, even on colposcopy. And then stage 2, the tumor is bigger and it's now visible. And also it's growing inside, inwards towards the pelvic bone. And then stage 3, it's much bigger. It's, growing towards the outside. It's growing towards the bone. And then stage 4, the first stage 4, it will have, grown either into the bladder or into the lower end of the intestines, the rectum. And then the second stage 4 is when the cancer has spread further away and is outside the pelvis. So those are the stages of cervical cancer. And obviously, the stage 1 is so much easier to get rid of than stage, say, 3. And stage 4 is even more difficult to cure. Tichiri nemi Dr. Ndoro, toti mungoti ga nerurimi rwamai
nekuti ndamboda kuedza kuti nditurikire zvamuri kutaura ndikati ndogona kuzopotsa zvatine mibva yemangoturikira ini. Okay, kensa tinoiisa munhano. Saka kensa yemuromo wechibereko ine nhanho 5. Nhanho yekutanga inenge ichiri kungotanga kari kadiki diki kasingaoneke nemaziso, kachingori pamuromo wechibereko. And then nhanho yechipiri inenge yati kurei yakupinda mukati ichikurira mukati. Nhanho yechitatu inenge yakura mukati zvakati nyanyei, yakukura futi ichiteedza nzira dzemwana ichiuya kunze. Nhanho yechi4 yekutanga kensa yacho inogona kunge yatopinda mudundiro kana kupinda muhura wekupedzisira yatinoti rectum. And then nhanho yechi4 yechipiri kensa yacho inenge yakura zvakanyanya, yakufashukira kubuda muchiuno. Inogona kutosvika kuhuro kumakuona mudzimai akuita zibundu muhuro. Asi imi munokurudzira kuti madzimai auye pari papi ipapa panokwanisa kurapika ndepapi, tisati taenda hedu kuna CCPJ vachamboturikira? Tinokurudzira madzimai kuti vauye kuzoongororwa vasina chavari kunzwa, kutsvagiridza kensa yachona kuitira kuti pamwe ingabatwa iri panhanho ye0 kana kuti panhanho yekutanga. Aiwa, pakanaka. Ekuti kana iri ipapo inorapika zvakanaka. Aiwa, mumbobata makadaro. PJ nhasi momboita chiremba. Ndichazvikwanisa. Mutomboedza. Oti ngizame. Udokotela Ndoro lapha ubekhuluma sibesimbuze ukuthi nana asichasisele ngezigaba ezehlukeneyo zomkhuhlane lo owemvukuzane yesibeletho, womlomo wesibeletho. Yena ke uDr Ndoro uthi yena kuyizigaba ezisukela ku0 kusiya kusigaba sesihlanu. Isigabeni seka0 la kuthiwa kuyabe kuliphundu nje okuncuncu enxenye ukusemlonyeni wesibeletho. Kuyabe kungakasabalali igciwane langikhona liyabe lingakasabalali kakhulu emzimbeni. Isuka ku0 lapha uyelapheka kalula. Iye ku stage 1. Ku stage 1 kuyabe kungani soku isisabalala esibelethweni sonke. Ku stage 1 la ku stage 2 iyabe lokhu isesibelethweni. Kodwa nxa sesiya kubo stage 3 iyabe sisabalala siphuma la sesibelethweni. Kube sosiba ku stage 4 isigaba sesine. Isigaba sesine sehlukaniswe ngezigaba njalo ezimbili. Kulo stage 4 wangikhona owakuqala u stage 4A ni asitsho njalo sithi stage 4A. Kube lo stage 4A lo stage 4B. Engunanzeleleyo lapha uthe echasisa udokotela kukhanya ngani ku stage 4 lapha vele kuyabe sokusabalala lokhana ukuthi kuyabe sokusabalala umzimba wonke, ngathi vele esigabeni sonke esiswini konke la kuyabe sokusabalala. Kuthi ku stage 4B ingxenye kuyabe sokusabalala umzimba wonke sokusiya lasentanyeni, ubona ingxenye umama sesiba lamabhundu lasentanyeni. U stage 5 yiso stage esibi kakhulu. Umkhuhlane uyabe ususabalele ngathi umzimba wonke. Yikho akutsho uDr Ndoro. Kodwa ke esenza kubuza ke ukuthi Dr Ndoro, what sort of treatment would you give from stage 1, from stage 0 up to about stage 3 or stage 4? Where is it fatal, whereby you have to remove the whole uterus? When it's at stage 0, normally we do what we call local ablation. That is where we use cryotherapy, heat or electricity, just to cut off the affected area and leave the cervix, the rest of the cervix inside. Yeah. Stage 2A, we can the woman can still undergo surgery to remove the uterus and the cervix, which has the cancer.
But when it's grown a little bit bigger and it's now stage 1B, stage 2B, then surgery doesn't help the woman. Mm-hmm. Then at that stage we offer radiotherapy, sometimes combined with chemotherapy. We give them at the same time. That is for stage 2B to stage 4A. Stage 4B is just for chemotherapy because radiotherapy will not, it's just local treatment. Dr. Ndoro, also, how many times should a woman be getting checked annually? What advice do you give kune madzimai akateerera vanofanira kunge vachienda kuna chiremba kakawanda sei kana kuzvipatara kuti vanotariswa kuti vanogomarara kana kuti kwete? Thank you very much. That is a very important question. Women are urged or recommended to start going for screening, say about 3 years after starting, commencing sexual activity. And then they're supposed to go regularly. If they are tested twice or 3 times and the tests are negative for cancer, then they can go every 3 years up to old age. And, those who are at risk are then urged to go for testing every year. And those at risk are patients with HIV. Aiwa, mungoti gaga nerurimi rwamai kune madzimai akateerera kuti zvakakosha sei kuti vaende kunoongororwa gomarara uyezve vanofanira kuenda kangani? Zvakakosha zvakanyanya kuti vaende kunoongororwa kutsvakiridzwa gomarara pavanenge vasina zvingaita kuti vafungidzire kuti rapo. Saka vanofanira kutanga kuenda kunoongororwa vane makore anokwana 2 kana 3 vaziya zvepabonde. Uzopota vachienda every 3 years kana vachinge vambotestwa kanokwana 2 kana 3 vasingabatwi gomarara racho. Voramba vachingodaro vachienda every 3 years kusvikira vakwegura. Kana kuti vane life expectancy inenge ichidarika makore 10 nekuti gomarara rinotora nguva yakareba kuti riumbe rizouraya munhu. Aiwa, tomboenda kuna Sis PJ vati fahla. Namhla ngudokotela ngwami. Dr. PJ sure. Lapha ke uDr. Ndoro ubekhuluma ngenhlolisiso le kumbe ukukhangelwa iPap smear screening. Ngisakhumbula mina ngiseseZimbabwe babe sithi nxa usiyathatha amaphilisi okuhlela imuli bahle bathi ngaleso sikhathi bahle bakutshela ukuthi yena kumele uwenziwe iPap smear. Ngazi khathesi ukuthi bakuhambisa njani. Kodwa ke udokotela uthi kumele uqalise iPap smear screening nxa usuleminyaka 2-3 ususazi into zemacansini. And ngemva kwalokho kumele uhambe ngemva kweminyaka kumbe iminyaka 2 but kumele uhambe usiyabonwa ngodokotela. Njoba na isikhathi sethu sesingasavumi ngiza ukuthi mafahla ngizakubuza ke unkosazana Princess Dube uhle usiphethele uhlelo uthi wena njengombalisi liyayazi na lilalo na ulwazi lokuthi kumele liye kuPap smear screening njalo lenkuthazo yakho uhle uphethe uhlelo. Hayi thina njengababalisi siyakwazi ukuthi kufanele siye kuPap smear. Thank you. Thank you so much, Ms. Dube. Sorry, we have to cut you off there. Sorry. We would like to thank our guest, Dr. Bernadette Ndoro, an oncologist, and Mrs. Talent Yokado Sibanda, who herself is a cancer survivor from cervical cancer, and Ms. Princess Dube, who shared her experience about her own sister who succumbed to cancer, and would also like to pay tribute once again to Caroline Komba, one of our own here at Studio 7 who succumbed to cancer in 2008. I'm Marvelous Mhlanga Nyahuye. And I'm Praxedis Jeremiah. Asidibaneni ngeviki elizayo. Sikhathi sinye.